Tati paru. Pambuya wangu. Mukomana uyu akavanzeka parusika pano. Akaenda kumakwangu. Akaenda korari mukadzi wangu. Vanomusikira ari. Ndamubata. Ndakamutera hembe dzake. Ndinadzo. Adaro mukadzi wangu uya uchiwobuda makuseri vatora poison vamwa murume uyu akabvata ngotomutsirete nafuti kusvika ndaenda kwani otokumtora pistoli aukurema kuti wana wacho kwazi wana wako ndewangu akanga kuturete nawana kwayo waindibatsira basa yenyu kusvika ndaenda kotora pisode iri munogari samarina undirai right nyaya yarutaura kuti vana ndevamwe handiti hainetsi because pamwe wana chindovake saka chiudiwa kuita sei kuti muprove kuti zveshua ndevake iri kadhafe saka muenda kuvi DNA test iyoyo inoda DNA test kuti muchiite politics kuchengeta vana vamuita sei vamuchengeta haina problem iyo ino yatonotirikira chandoda ndekuti vangu kadaipera kudai vangu ngamira pamberi pedara mambomudasa zvichitsaniro zvechokwadi mashandiswa nemozvo mwari atimbatsirawo amo zvinhu zvacho hatiti zvinopedza chii wataura kuti makabata inebi ati nyaya yetauramaizvazvisi pamba wati papari parufu pambuya wavo imi ndobva manzvenga ndobva maenda kumba kwake ndovasvika mapinda mba make iyo vazoteera ndobva vasvika pakubata mba nehembe dzenyu dzamamuta zvomakaita muri waswinda basi ndinadzo iwo makabatwa here napambo nemukadzi wapambo makabatwa thank you then mabatwa pane nyaya yekuti manje izvozvi mukadzi wake uyu mabatwa akazomwa poison ndobva amwa poison ndobva afa iri nyaya ipi ndizvo then mapedza izvozvo imi maamuchitiretera uyu mautaura kuti ndine mwana waripo pamba pacho akasiyiwa nemufi ndewe ndizvo saka pamusoro changabira zvakaitika ndezvekuti zvese zvaakutaura zvozvo tobvumirana nazvo but andibata tokabva anditi uyu ndisekuru wangu wakabva anditiudza jaketi ndandirefuresi netop yered yakatonga iri yeraki nemasero top mukati ndobva ndadini ndobva ndamupa aibva atidini ndichazokushedza kozi hembe idzi ndaitira kuti uzoite humbowo mangwana ndobva ndabuda ndobva ndaenda kuva ndobva ndadzoka kunhamo ndadzoka kunhamo mapasti 10-11 ndobva ndakabvunzwa kuti mukadzi wavadini wanwa poison after a day mapurisa akabva andifonera abva ati uya kustation kwaruda ndaenda kustation kwaruda vobva vanitora statement it was a test ikanzi munhu anofanira kuigwa yakati Saturday should be a Saturday aifanira kuigwa but postmortem haina kuzoitwa one Saturday early in the morning kwakauya vanhu 2 vakabva kumba kwana sekuru wangu vakaenda through kwasabhuku vakati vari kundida kumba kwavo kwazvakaitikira then ini ndobva ndafonera mupurisa aita nyaya mupurisa wakaita nyaya akati kana ari sabhuku aripo then is okay tobva taenda takazotoranawo nehama dzangu tobva taenda kumba kwevo
taenda kumba kwana sekuru kuya takasvika nyaya ikapinda padare mudare mukicheni macho nyaya yato yagadziriswa vana sekuru vakazoti vakazodaidza tezvara vavo kwaakaroresha avo vemudzimai nehama dzake vakati uyu ndiye mukwasha vanhu venyu ndoku baba vacho akabva azoti aiwa imimi munofanira kundibhadhara hamundidaidziri munhu wandisingatese wandisingazivi Saturday ndabva ipo pauno past 2 ndakaenda kwarura vandakatsanangurira nyaya vokwavada vakati aiwa nyaya ikai ndeukana ndori mugadzirisana then Sunday Monday kuma past 7 someone alerted me kuti kana uri pamba tisa kuzwa kwakauya vanhu vaisvika kuma 12 vakabva kwavo they wanted to capture me kuzwa vakanga vandipa list yavakanga vandipa ndikunga isvika kuma 6 page 8,000 vakati tiri kutoida munhu asitani asati aigwa saka pavaironga zvinhu zvavo pano vanhu vanenge vachisympathiza neni saka pavaironga paya pana vaiburitsa vachi information kuti vakomana vada vakakubata vanga vabva kutaundira kwavo vakati tobva tangodini tobva tadai ini tobva tadini ini tobva ndatongobuda zvekuteretena zvekutaurwa from that day it was a Sunday ndakabva ndabuda chero iko ndizvimwe nzvimbo kana iye akati tichazokushedza kana tichizobuda it was 2022 This is 2 years down the line. 2.5 years. It was true. Because Panika would go on side. Why mapurisa akakusiya uri kunze iweyo wakonzeresa kufa kwemunhu? Inini mapurisa inini wakandibvunza statement ndikataura ndika wakati inini bhozi ndakasiya vanhu vavo sekuru ana mbuya ndobva ndabuda vandadini ndobva ndaya My question iri kuti chakakonzera kuti munhu amwe poison chii ndiyo handiti saka iwe sei mapurisa akakusiya uri kunze iwo wakonzeresa kufa kwemunhu handikazvisa What was the purpose of your statement? I don't know. Saka inini ndaifana kuti ere mapurisa ndise. Kana ende nyaya kushika. There are two things here. Pane issue kuti one. Wakaita ukombo. Saka pane charge ya daughter. In a court of law. Pane charge ya daughter. Mapurisa sinza ngapinda mukati menyaya. Pane here macharges yechi ya daughter akazopinda mudare raMajesty. Hawana undise. Asabana. Handiti munhu afa chikonzero chekufa kwemunhu chii amwa poison amwa nenyaya yei chii akanga abatwa nini abatwa wenewe so iwewe urimo munyaya dzekufa kwechii saka my question ndekuti mapurisa akazokusiya for 2 years now uchienda imidzi kwauri iwewe nyaya yakatopera wozotarakuota kuti urikutouya here and there because wari yako haisiri yemutemo yekuti wakapara munhu wari yako yatove munhu kuti uyu anotondorokera that all my children are his. He is the biological father of my children. It's your word against his word. Pane witness. Yamuruti mingi akazwa achitaura kuti akutaura kuti vana wamuinawo newe ndiwani iripo here witness